was teenage, all the niggas and the haters. Homies like 8, hear me what you say. When I get in the building, everybody go spinning, cause nobody can do it. It's not just like a did it. I run the beat like my mama did. Ladies niggas they scream when they see me not on TV. When I get in the building, everybody go spinning, cause nobody can do it. It's not just like a did it. I run the beat like my mama did. Ladies niggas they scream when they see me not on TV. Teenage mudara, do the things like a penga. My peps esse, I don't see Kevin like a cora. That's all the time I want to say. Na sitina shindini ndeganda tokora watanza siterangu wese wao ndisona tanga kundikandira mayusa ne madora. I'm coming. Kwinda ngudi mugira makusinze na ngedeni ndiratsara kuti ndiyobada kuinguta uraka uri baba shongomda zvepanze tsauri aiwa kunotedza nei kuti uri baba nei. Huh? Okay. Okay. I miss my periods. So what? Is it So what? Yeah. It means I'm pregnant, Frank. Impossible. Impossible? Yeah. How can it be impossible when you had done protected sex? Shamal guy, I don't know what you're talking about. No, I don't talk about and not to we had unprotected sex. Hey, Frank, what do you know? You're not going to serious. You what is there out? Dear man. Okay, so I just said Frank, man. I'm a protection for them. So, you mean what Saka Christian Ozio? Let's not talk about Christian. Let's talk about how to deal with the situation once and for all. Okay. Here's the deal. Just abort the baby. What? Bisa no I can't do that. I'm not ready to be a father. Neither am I ready to be a mother. I'm not. But apana jebushita. Apana. Seriously, let's face the situation. The consequences are you slept with me this now kushanisa condom. Iwe usade kumanyira down pambo saze kulindinda kazvitendeka ununzisa even iwewo kana vakwanisa kurara ne shamwari yekomana wako ini which means unokwanisa kurara na anybody iwe saka mimba otherwise history yangu yarara kwashinzo wakangondonera information nemwe mukomana kuti izvo zvandingazvizivi. Please learn kutaura nyaya yako zvakanaka kwashinzoka takavata tisina kushandisa condom and that's it. It's a fact. Kwashinzoka yekundinogona kubatira pamuviri kwashinzoka wangasingazvizive kuti Kristi shamwari yako wangasingazviziva waizvatane kwe wakavararire nini kana waizvanzi best friend yaKristu. To make this long story short, ndakuzonyama kwenu right now that I'm coming back tomorrow kuzogara newe. If you don't want, then that's your own problem to solve, okay? I said I'm coming back tomorrow to be your wife. Hauzoki pano. Enda. Okay, Nash, let go.
Okay, maybe smoking or white one. This is cooking. Okay, why need you just didn't go that is a SNPT. And I want. Anyway, I felt like I was on top of the world. We'll get in trouble, you know that. Yeah. Abana trouble unopinda arikanikudzire. Uchimwana mudiki udaisoka ndipo anonyatsofanira kushandisa mukana wacho. Akuna mukana unopora uyu. Use this opportunity yomwana mudiki. Kuti uzotsira kuteerera zvana vabereki zvipanapo. Oh, Shimboro. We'll get in trouble, guys. Abana trouble. Yeah, he's cooking. Oh! What? Yeah. Chi? Ah no, but it's a burger. Tora food. Tora food with the exactly. Good girl. Yeah. I'm not feeling well. Don't bother. Umbra. Okay. Just give me a sec. Hello. T1. Kulungufaka ndara. Kulungupisa zingaiti. Chikakuna imagine because the embrace too. But baby, here's it. Saka wona, embrace mine. Panchi nitaje kunetsa mine fire. Ichikuramba maskiri na kutrade uchi tax but chikunetsa suzandita sei. Aiwa. Iwo zima gepedere. T1. Yo kiti magepedere. Kana chichinetsa ka chigire drug reas. You atizonetsa naye mwana wa mshimari. Maya, aizora. Ore ndakatrai baza minda sina zvikiri na ndakapedza nayo kare. Ora chipa akure chikanondita sei. Dokoma. Mira, you did by chi kwa T1 and Anzodina T1. You got no more. So umboyika, just hold on. I'm coming. Right now. Alright. You can move inside this good stuff. Ariga, Ibo. Anzodina T1. You got to talk to him. Ariga, what? You are.
smoke that is a big time. Guys, I'm not feeling okay. Ziva, what did you put in that? Nothing. I put nothing. I found another day. What's it? Okay. I'm not relaxed. Yeah. Let me take you somewhere else. No, I'm watching. Hey, wake up. We can't play the game while you're asleep, you jerk. Hey, Tanak. Oh, Tanak. Tanak. I just remember some game, man. Tanak. Tanak. Oh. Guys, are you okay? Someone, we're on you. How's you feel? Tanaka. Tanaka. Wami chachi wani. Maybe I don't my sister. Don't go. I don't feel it. Eh? Chizirim. Wami chicha chika. It's my fault. Chico, you know something? Wampachi. Let me see my scene. But my son Jojo Ajudaro overdose. Overdose. You know, I was going to. So you test the image. Shunga, come the boy ranger. Tapinda. Oh, because I'm still on. Offer. Shit. Damn. Kola shobribi. Tiwali. Asodo panyanga ga. Koti tiwali. My man, I was come and very could sitting room. Someone, more one. Go offer Lolo, man. Who you baby you? Hey, wake up. Quick. More one, the other no set up. Situation as an omiramush. I'm not waiting. Maskira, I want to be right. You. You mean to tell me what you were kanganisa? Stop joking, man. Fine, Mira, you, man.
Sorry, serious. Wake up, man. Muka, man. Iwe. Ashina kita, manish. Iwe. Audio Jungle. Yes. Munafaka. This is mental. Sir, what would I do here? Audio Jungle. Sir, Jodini. I'm too confused because I'm just serious from now. Akufenta, kufa, kuita sei. Audio Jungle. Ndo mawana. Shani nditodi ndiwana imanje zamwari sana zulukazi. Tuna tuna ma planters. Mama. Taps. More 1-1. Audio Jungle. Hey, cha. Do you? Kuyo mendi. How far? Suze. Audio Jungle. How long before I get in? Before it starts, before I begin? How long before you decide? Before I know what it feels like? Where to? Where do I go? If you never try, then you'll never know. How long do I have to climb up on the side of this mountain? Ah, Chris. Size mwana. Shibo. Inda kungonyaranyara zona. Shamari. Kala ikacha kaje. Izinso ndori pamahwani asingaita kumfeso wako. Uri pamahwani Egypt. Shamari. Pani kabheki karoti kane pregazi yangu shamari kuti handombozikana kuti ndita sei apa karoti karuya mangwana shamari. Pregazi? Tokuudza serious Ko apo. zvakaita sekuti muzosvika pakufarisa kusvika maita iyo. Shamari natombozivi ndakatofarwa negazi ndakatodhakwa zvakuti shamari kuti natombozikana ndoita sei. Ndakuudza Frank kuti nyaya dzekuita sex under the influence of alcohol dziri bad. Tozoenda apo wakumitisa kana kusashandisa kondomu kwaukaitorohwa neAIDS. Rega kutaura kudaro shamari because zvinhu zvakatoitika vanhu ndinofanira kuti unoona ndoita sei shamari. Chombowanikwa chibhebi chacho wakamitisa izvo. Chonza mani. Amanda chepi icho chatisingazivi. Chokumusoro but iyoyo ka don't worry changoonai kutamba don't worry. Asha abani yako iri tricky. But ndiri pamahwani unoziva. Ei. Ashley kandofungidzira arinichita. Chita? Angarutonichita nomugomana angarutoona umwe munhu, but if I catch that bastard, he's going to regret for the rest of his natural life. Inzwaka. Actually uya haisi type yokudaro. Otherwise ungomufungirawo zvake but pamwe hapana kana iri kutombotambika. Ewe, Frank, ndatry kumufonera munhu uyu. Ndamutry kumufonera. Mira ndombotry kudhaila namba. Otherwise phone yake iri off unongoziva kuti magetsi anoita. Iri kupinda, mira one. Maybe kudai. Mira ndikufonera wakatarisa. Phone yakadzima zvino magetsi ayo. Andikona. Nyanga yakaoma sikani handainzi zvakatooma zvasikani apa uri kuti une nhumbi yaChris uri kuona sekuti zvinoita here zvauri kuita izvezvi Shamarika, zvakatoitika. It's not like ndaida kuita rope yaFrank. It's not like ndaida kuvatira Frank. Frank was drunk. asi unoziva kuti ndakambokuudza ndakambokutaura ndikambopa maadvice but wakanongotira ona zvava kuzviita manje. Can we just look for the way forward here? Name again would see. And this is not a chakwanza kuzita. Speed dzenyasikana dzanyanya
izvatomboziva vakomana vako vawandisi una Chris umwe ndiani anzi Tawanda nana Frank. But I think you have a point. Unoziva, maybe I can go kuna Tawanda as well. Nekuti Frank ari kutochinga saka yeah, maybe Tawanda anogona kuunderstand. Yes. Inga zvawakita zvokutoramura wakuramura Chris wakuramura Tawanda na Frank. Vaskana. Ausitoziva ndiani. Seriously, we're trying to look for the way forward here. And what I expect is to at least support my ideas and indishtaura. Can I support that and phone? Will you support kuti ndibvise mimba? Saka which is better kuti ndienda kuna Tawanda kana Frank aramba kana kuti ndibvisa mimba? Inge saka wakunguloti wakarara navo vese kavari tu. Zvinoitika zviri nazvozvo. Zvinhu zvinoitika ndakakanganisa ndakapaisa. I slept with both of them, but then mimba ndeya Frank, I know that. But Frank washina kana chitsika madziro. What the hell am I supposed to do? Seriously, I really need you to support me. Paskanaka. Sure. The number one. Pasara sego. Asera. Shama. Kune minyango ya rutoro. Vatomudetsera mwana haanzwi mwana. Ndogara ndichimutaurira mazuva ese mwana kuti vakomana vanowanda pano. Haanzwi, hadzikami. Izvozvi une nhumbu here kana chii chakuita chautaura. Chii chaurikuita mwana iwe? Kumbe ndichazoita sei? Woita sei chii? Iwe wamudzidzisa kuti umudzidzise kuti aite sei? Ndogara ndichimbomuudza mwanengwa asi muzukuru wenyu haateereri, haanzwisisi, handizivi kuti anoda kuzoteerera munhu akaita sei, handitombozivi. Unaona kashamwari. Unochaita sei nenhumbu iyoyo? Baba wako akazvizwa mheno hako zvutichaita. Saka ndoita sei koko? Iwo mukomana wacho unoenda kumukomana wacho unoziva kwakupa mimba. Ndokongonomanya chete. Ndakaitamuzva achikurayira kuti enda kune mukomana iyeye wakakupa mimba. Wazvizwa? Nekuti kana haarambi ngoenda ipapo totaurira tete akuperekedze unosara ipapo nembasha dzako kana achikutema achikuuraya unokurayira ipapo nokuti isi baba wakazvizwa toita sei? Indotosvitsa baba wako hapana zvandingaita. Shamwari yako zvonitokutaurirai kana ndiye ikatokuperekedza kana watete ungatokuperekedza ini ndizvo ndingatogona mwana wangu ndakutotya hapana zvandingaita. Iwe waitire wakomana waiye munotaurira mukomana 1 uye uchidzidzisa makondomu munomirira imba memunhu kupinda mba memunhu modi kumira parodhi. Anga akadhakwa koko akadhakwa pane munhu wakadhakwa akadi kuridza mheri uchitaura ipapo nguva yese saka chitarisa uri amen chazvitasa akudzai kutaura kare. Like ndinda daenda Bible study. Saka mukadai muchindiita nesudi ndinda Bible study. Musingambosanganisa zvamurikuita. So I think I will have to go kumba pana uyu and Tawanda. Sure. Izvozvo ndo zvingatoita utoenda ikoko. Because hapana imwe option, hapana kana imwe way yatingakwanisa kuzvigadzirisa kuti zviite. Totoenda ikoko pana Tawanda. Anyway, sana maenda Bible study sana unoerenga. Ndakachinge ndakatiese naye usina kumboisangana nezvese zvauri kuita. Hapasina nyaya yandinoona ndichakwanisa kutoenda kutopa gete. Anyway, bye-bye. Alright, ndomuona. Alright. Iripo. But T1 apakapa umbwe tatoiguchira pautsi yatobayira ikachikokera. Yes. Hapasina kana nyaya. Saka titoona kuti todine situation iyi. Yeah, you effect. Come up with some points ga. Hakuna nyara mindi. Hey, uyu munhu uyu kaona chichaitika ndechekuti 10 icharamba ichifamba. Handimukupawa. 10 yaramba ichifamba kuchavira. Achauya pano achitsvakwa. Zvozisimusango. Yey, T1, come on. Uyu munhu
ngationa kuti munhu avigwa. Yotore ngombe shinwari. Itawo chinibheka kamendi. Vigwa kuti azekwa kurewewo. Iwe munhu anofanira kushayikwa munhu. Kushayikwa zvachose. Understand? Iwe totsvaga mafoshoro munhu uyu. Tonomufushira kana kwambudzi uko. Understand? Kunomuchera manheru. You understand? Tomutora kumachikofu. Anorupawa. Kumachikofu kune rima. Kusina kana vanhu vanofamba. Tonomucherera koko. Munhu wose anenge auya achitibvunza pano. Nobody knows. Hapana chatoziva. Understand? Iwe mendi ukadaita zvako zviya zvokutaurisa. Hati kunzwanana. T1. Hapana anofanira kuziva zvatichaita about this person. Baby. Pani ya mwana kwanza. Garapi. Penya. Wow, uye nani? Uye uka. Mwana Tanaka. Pano baby, Tanaka anaombosvika pano. Harisi big ratanaka iro. Harisi ratanaka iro. Harisi big ratanaka. Alright, baby. You're going to do. We're not out of Tanaka, haven't? Okay. Bye-bye. Oh, come on, I don't know too much. Oh, more one. I don't know one. I'm serious, woman. What's chatuna kitty? Chimwana chatumwa manisi. I'm confused. Chatumwa ndo zvatotoonera. But big man. Aina chato zindodini. Because anytime ka trip na one. Unaona plan isa. Ngatifanire mapurisa kana family yake yetanaka pane kokogara. Iwe immense lot again. Azviite. Plus mapurisa uko kandi mapriva angu akawandisa. Saka toita sei? Just was by now family yake iri kumutsvaka. Zamuri totaurana yes. Nezvekutopinga. Awanozi mawani manje. Ona mende. Azvinetsi. Iwoka. Just go home. Ndinoti chikumba kwava remember ndindabva naye. Yeah, I know, but you don't know what's the opposite of kumona kuti hari. Everything is under control. Senior unit. Okay. Nezvarondomera shama. Situation ike. Ina unga. T1. Rungongu. But shama. Situation ika ombwe yava tight. What if kana kumba kwao sikabato? What if kana sika kumapurisa? Tinodi wangu. Inda kana ndenyaya dzakawandisa. Nopina mawana ari serious. Wangu chimbopa gaya. Chimopa guy. This is made.
Let me check. Oh, bless. Sisi. Sorry, bless. Somebody. The best around that. I'm gonna lose I wanna beg like pana. So what you saying? Ayo, just is Moxin. I can go Moxin to the night from class. Someone took one of Tanak, no more, man. I know what I know. Tanak. Je sais bless. Takuzota hamizi zona ubindra my bedroom edu man. Bakuthi kanga ya tusota budo. Icheja yamshito uta. Chamshito buda. Anika. Uzala. By the time I come back, which is a tower with vai kurova, vai kurova yembe. Inipa ono kumina ndo bano tangira. She better be here when I come back. Audio Jungle. Mami, homeboy. Homeboy ina dudu modu kurera nozama gepa waka inanga ajama kwanisa T1 I'm out. Shimali ureze ko tapsi. No, count me out. Ina buda magepa T1 yongiwa kusitolo tanje oda buda tingatize ngaona homeboy. I know you're my friend. Yes, but on this situation, inangwa chaikwanisi. You're the one and deeper masculine undida izo. Ukama konewa, omarisha. So utoro ndiwa undizia, but you're my brother. You T1. Check this out. On Monday, tunaenda kubasa. And kubasa ka kodi wachi clean sheet rekuma polisa. Inyaiga yato kuma polisa. This is made homeboy. This is made. Yeah, koi. Homeboy, come me out. I'm going. Waunga daro samara. Wana undizia ndinje. Yeah, my man, that of batsira. Diwa baiza oga. Understand? T1, on this situation, count me out, homeboy. I'm going. Waunga daro samara. I'm going. Suddenly before my eyes, hues of indigo arise. With them how my spirit sighs. Paint the sky with stars. Only night will ever know why the heavens never show all the dreams there are to know. Paint the sky with stars. Who has placed the midnight sky so our spirit has to fly as the heavens seem so far? Now who will paint the midnight star? Jesus brought to those who sleep only dreams they cannot hold.
zvakatongoitikawo mudhara. Hapana, I don't know why mkatereri mkachiudza. Ndikamai nyika nemenwe. Now you are regretting, but it's too late. I'm very sorry, Daddy. Very sorry, Chico. Just face the consequences. Wamun uri hotuna kutamba. Saka ndodii manje? Perisa mwari panyaya kadeka antumbo rinakanda chandobatsira antomopindire kuti wazvionera wega ukaziitira zvawakada wewe. Saka ndodii manje? Asandibvunze kuti chadii uchazoona wega iwe. Ora ndozokufonerai. Ndiani? Ndiani? Pindai. Kondiyo. Ndekungoma koenda uri kundavoida mazana. Zvizi? Hapana. Asi kana mbokwavoida mufeso wangu but nongozva ndiri patight nenyaya yandakakutaurira. Shamasa ungabhodaro ungabhotedza wanza makoza angasi unokamitisa ndisisi wangu kasi. Usaseka nenyaya yakadai mara. Iwe uchitoona kuti ndiri patight singaiti. Pamhanda yemupangara chaizvo unoziva. But haiwa isinyaya kuti ndisisi wako but ngoti shamari zvakatongooma shamari. Aiwa uchingoita semurume mani. Saka odii zvako odii. Kuziva shamari yatongova do or die plan shamari. Ameno zvandichatongoita zvichatongoita kuti zvinotongonakira side rangu chete. Shamari, let me just go and look for Ashley. Because our relationship will fade up. I love you so much. But you know what? I'm really sorry, man. For what? Okay, never mind. Good luck, eh? Yeah, never waited. And there's a phone I'm going to try it. I want to make everything frank as the last option. No, the last time I talked to him, I got to jamuka. So I can Tawanda can I cancel Fumauka, I can go to Ramboka, then Nina from to get a letter frank. Yeah.
Ndinokufanira kana taunatauka. Okay, shut taxi. Take care. Yes, baby. If you come, I'll think to do because I'll chat to do one is a new video. What's going on? Panos are eating. In fact, panos are eating. Maybe I can come when you're on such issue later, if it's okay. I never was to stand and go there. I should do it and think to tell Nana foot. Deal with what's going on. Hello? Komali koko. Ndofara wakali kumana. Tinani. Varimwe vasikana mukati. Varimo sikana pinda kumba. Maite basa rakapinde taona. Hey. Yang dipindah udah. It's okay. Ashley. Why, baby? Don't avoid the Amazon. It's nothing. I've been trying to call you, but almost the answer my calls. Do the channel Tazza, baby. Do the Ashley. She can go to the and get recession. It's nothing, okay? It's nothing. As I can do the chichwitika. Ungwajin avoid for the past ameno. I'm sorry. Sorry about what? Baby, chichwitika. Nyasonduza chichwitika. It's not you, okay? It's me. Cherori ovi, toshgadzirisa zvakanaka. Zvozogadzirisika. I wish I could get a cigarette, Chris, but then... Babes, zvese tozvigadzirisa ndudzi. Usandri panapa togadzirisa zvese. Ndudzi tizvigadzirisa zvirati. Ashley, chii? Mazuva ano watongochinja suddenly. Chii chikuitika? I'm pregnant. Pregnant? Takamboita sex pasina macondoms. It's not true. It was a mistake, and he was drunk and he forced himself on me. It's not like I wanted to do it. I'm sorry. Chapane chibebi chikuti kwainzi chine pregazi yangu chamara ndongozikana ndodi yako ndandongozivina ndandakatofarwa negazi ndandakatodhakwa zvakuti chamara zviti
But you know what? I'm really sorry. For what? Okay. Good luck, eh? Frank, but why Ashley? To make it worse, my best friend yangu. Frank. It can't. Você já é que jeito. Iwe? Sister Mbaru? Ndisikuziva ndagumisa mwana wadala. Atisita zuma games kangi. Your friend sister wangu mchita zuma drugs pana. Drugs? Yes, you heard me right. Umita zuma drugs ne sister wangu chimfurira. Ndombozviziva. Ndamugumira udala. And you think I'm here for games here? You think I'm playing, huh? Ndamugumira udala. Manje kaso yako mpaka ndauza somo zimafezo wako. You're gonna be in for it. Ukwenda kufrengi? Yeah, Gogo. Unokutambira frengi wako? Sikakukondoita sei Gogo? Nenda wega, utara nobidze sei? Chingoenda pana zvongaita mwana wangu nokuti baba wakazozviona panapa. Itoenda unasasiya foni yako, unotora foni yako. Ida mwana wangu. Sindozokuona ukaona achida kukurowa zviya unototaurira kana vabereki vacho vazwa mwana wangu. Usarega chikuru. Unokuponda mwana wangu akukuwadza. Kana wakuenda uzonditaurira mwana wangu azwa. Usaenda usina kunitaurira. Alright, Gogo. Hello. Hello. Kule zizi. Kule ma 1 jeja ndakabhayiza zingamboiti. So kudza on short notice. Pane nyaya iri kuitika ndiri kusvika ukoko nhasika. Aiwa kule ndozokutaurira ndasvika muza hazviti nditaure pafoni nditori nyaya inoda kuti titaure takagara pasi. Ndendasvika. Alright, ndokuona ndasvika kule. Alright, iripo.
Thank you.